Mose. Ndatenda zvangu sipani makasipani. Hayi sipani. Asibasema machibisa mbamangu. Pantry. Ndio mangu achivata vanhu vava vapenzera ndobva vasvika vakati ina nditombodika nakuuya negumbezi ndobva vanitorera metezi ndobva vatora machira vapenzera vakati handifambi nejira ndingafamba nejira kuna hanzi yangu asi kunoma kuti vata vangu mvura yanga irimo nhasi yabuda nhasi wasa muna kutakura imba mvura nhasi asi mamuda kupesa chii muzomwa ndizindopedzera ndiri pururudzirei ndinoramba ndikaizopera mungesha guys tavapo dzingi vakwadi vanyara vanga vatsamwa handi ndanonoka kusvika nditsamuri murungu wode kuti ndakupa ndandindosori yacho munongosvika izvozvizvi vapenzera chakashata kuzofamba kutanga kuna 5 but nai ndinochaya masvika kudhara saka matipaika indrive aiwa ndodzingi racho zverero maita kuti ndinokupa indrive ndopeka uya timbona mukati muno guys for the people let's see roof vapenzera uyai ndiri busy kumaketa kuti maclients edu ave kuna vapedza good muda manya ndikuda kuti mundipedzere zvizvizvi vanhu vaviri vari kundinetsa kuti tichi vatiri kufanira kuwekera ikatikotaura off camera moda kuti manya inditaura nekuti tivi vanhu vaanza yeke ndozvireka itimge ndizvireke izvozvi uyai John icho ndichero akanaka kumavhari gata mwana usara nevapenzera kanguda akazodzira mamwe matatu paya akakwana ese akabva zvakwana mandiuzei sisi hamuna imwe nengirenera akapika akaneta totaura kuno kune pike asifoshoro shavhe ndiri so guys tombotendera timboona idu kuno kutaya nemaplumbers awo maplumber izvi ndozvonera kuti zvinhu zvakasvika 2 years ago izvi nomuboona izvi 2 years ago saka ndozvavada kuona kuti zvii zviripo zvisipo ndangonotora kumba zvimwe zviri pashe saka ndonga zvimwe zvichiri pashe nditi zvimwe izvo zviri uko izvo vataridzei ndandakatenga kudhara zvokuti ndakazongodiscouragewa zvaunawana asina ndatombofamba namamaira zvinhu zvamagiza ndadakugara ndazvitenga kudhara kuti kana ngouya chii vanongouya vachiyekera saka izvi zvakachitenga 2 years ago I'm not even lying to you. Sana ngoda kuti plumber handei was avapedza pane kuti pagarwe then from there mama gets over wapinda what vanoita from there plastering yopinda tikodero chingoita andifuzvona oh my goodness pipe patitoda kuwedzera amozviona saka yachimuona aiwa hapana kana 1 asi yakaenda mudenga aiwa yakaenda mudenga ndandabvuma zvangu apera aiti aiwa no it's okay kubotarisa kuti ndepapamwe saka chakaita chishedha hatina basa kai hoyo inenge rikoni zuva mukati guys mandiri kuratidzai because it's fake mukati matikutaridzai mambotoita mabhomu oh my god it's not a house vapenzera vapepe hey angashotera papi mavhani nai iri ranga rakarepesa iranga rashota saka tambirira kuti mvura ingonaya tigona ndipa panovhisa noichabvuna yarini zvabhara kana 1 tiles rakavhurika kuti paakambosvika akambogara padiianambonyanyisa asi makabva apereredza kamatiles apera my goodness right ati timonoona pasha ani matima muchatikuoneko mumboda kuramba sei chehomdautazimreni ndikuye plamba mune plamba ndingovatsanangura tichibuda tese imi muneyekera yangu yandoda kupedza ne2 dzimwe zvoda kuti tipedzerani so inoi apa plamba asi ndazoti chisingi changu ndochiisa apa here kana ndochiisa apa umu ndodazashawa kumadzimwe ndosakakavhara ukokoko then apa ndo pachaya chemba apa then tab yangu chaisa yakaita iye vip dai o ndanda kuita tab apo asi tab haisi straight ndio corner tab corner tab
Chamber yangu yanakuladza yai apa. Shower yedu kumadziro uko. Chibhezera ndisuza ndochisira apa pera. Kana choiswa apa. Chicho ndero. Pana chinhu. Ovhurikira kupi? No. Ndikudayo so. Saka ndoisira apa. Kutsira glass. Mura glass. Saka pamuri kuona pane chani papi? Panapa. Saka zvimaglass wati matiles ndoisa kuside uko. Waita tichikuisa pa? Kangori naisi. Ungoti asikaisai papa pacho. Handi ndikumbotadza guys motadza plumber kuti vane zvinhu zvavada kuwedzera. Saka ndikumuradza zvinhu. Ndio zvandava nazvo kuti ndisiye maplumber ndichidzokera muna maprojects. So come here. Right. Toya kuri mune chamber. Nechisingi chachaisa. Only chamber nesingi. Muno muchava kuti hazvizozandesa chamber yakandongoisa konzi tabwa ina utsvine kwanu vishawa. Satesa shower myomeisa sei? Shower chete ne basin. Wewe hamna basin, shower chete. Satesa kuti chamber. Shower ne chamber. Tatongoisa saka room yese ngomira shower nechibhesen chekuza makopo mazino. Chosiyana nechamber. Chamber ne hamna shower ne basin. Chamber ne basin saka mwenda shower ne basin. Nitouya. Chamber. Yeri muno. Up. Ndoba ndinoda tiende chamber apa. Ndio vainzi. Area E painda shower kumadziro. Iyayi. So now shower dzedu dziyanza tatindedze kumadziro. Uko komazvoro tichaita sei saka? Saka chicubicle chacho chaita sei? Panogadzire. Washina problem. Chinongoita street kudai nazvikuinda na problem. Then area E inini ndoda kuti paise chisingi apa. Because apa pandoda kupaisa zvimaboards. Pane kamwe kaburi. Ndoda kupaisa zvimaboards, zvimafitted. Saka poinda zvimatiles, zvimawati papa. Saka andimazvona zvinoita. Hakuna ine mvura apa. Mvura igumira panapa. Handi yekukitchen. Takuti zvimwe izvi zvamaisa uko. Saka zvinenge zveplumbing zvese izvi. Yaimba guys. Vapedzera. Okutendera mani ndiyani kustafoda. So pane apa ndibona yasingi. But handisi kuda kuti ziguru. Ndoda yaita yanenge ine zvimabhatani samafruits vegetables muno. Hamusimo munosukira. Panapa ndika. Right, handi kuskalari. Skalari ndio pachaya chi singi hombe ndio mune ma washing machine. Some sure washing machine zoita kudiwo. Yoenda uko. But do mesa ari 2. Washing machine. Akwani washing machine ne dishwasher. Ma washing machine 2. Dishwasher sanda zvo makabhozi muno. Dada ngoti musazonyanya kuzalisa zvimwe zvinhu. Dada muti washing machine maviri. Dishwasher sanda nyanya kufunga. Roko ndika provision. Toisa provision. Toida kuisa papi manje. Muzasime singi. Saka singi yazvo zvakuti wasei. Ma washing machine akona ita 2. Without failure. Saka tomaisa uko. Ma washing machine. Dishwasher. Wenga wenda pa site. Because imimi koko stove munoisa iri uko. Uko. Muno muskalari muno. Stove iri kuno. Sasa washing machine 2. Dishwasher inofana kuya kudhozera kusinga. Maybe beside apa pakona. Tokuisa pakona. Handiti ndeye kuvhura tidayo so. Ndosaka ndibvunza kuti panosvika makabhodzi kabhodzi inopinda mukati memakabhodzi tichaisa. Saka ndizvo. Then apa pando pachayasingi hombe apa. Then moisa futi ye dzinobuda kuseri uko. Dzinobuda kuseri. Sezvamakaita kwagotwe. Ndozvandiri kuda. Uma septic tank around. Septic inini mafunda ndiri kuita kuya tu.
Saka ngwasikade kuya kuno kumntu arapenzela. Mapepa akasiwa ikanzu. Alright. Ari papi. Amene pasaidi papa. Oh. Alright. Saka ini ndichazoita kuti ndiite maybe zvimwe zvekuzvokuakira ekera zvemajojo zvekugadzira jojo tengi. Alright. Kusaidi kuno. Ehe. Anenge yaenda. Yaenda. Amuna kuvharapo. Kusaidi kuno. Then maybe kandauda sasvika project kanga ndikuti zvirugu zvangu zvichawanjira diviro. Saka ikoko kusaidi kuno wadada usama septic. Alright. Boss da kuona kuti calculate mapaipa zvarugu. Alright. Septic zvangu zvakuno. Saka chiradza ichi zvangu. Ndiye. Aiwa. Panenge pachena. Panenge pachena. Nemhepo. Ndazozara manje zvimatsine. Kuno kusama septic. Chesa papi. Sasa nenda kule je, wozi mchana shughuli. Apa ndinginofanira kure mchana nene. But side dinera didi. Kuno. Ndingatangira pana.